Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Ndine mazita 10 akasiyana, mazita aMwari andinoda kukudzidzisa. Kupera kwevhiki rino, chikonzero chiri chekuti zita rinokuudza pamusoro pemunhu. Saka tinoona kuti Mwari ane mazita 100 nemazana. Zvakadaro nzira dzavanomudaidza nadzo mubhaibheri, mazhinji acho anonyorwa nemavara makuru kunge mazita ake. Seaya tinoda kutaura nezvawo nhasi ndiJehovha Elion, Mwari mukuru. Akanyorwa nemavara makuru nguva dzose, saka hausi mutsara chete, asi zviri kureva kuti Mwari mukuru kupfuura zvinhu zvose. Naizvozvo patinodzidza nekuatarisa mazita aya, tinotanga kuziva Mwari zvakanyanya uye nenzira yakadzika. Zvandandida kunyatsoreva ndezvekuti munhu anonyatsoziva Mwari hapana paanenge asingatombode kuva neushamwari naye. Uyezve tine vamwe vanhu vane ukama hunenge husina kuzara naMwari. Zvandinoreva ndezvekuti vanogona kunge vane ukama naMwari, kunova vanotenda kuna Mwari zvekuti vanoti ndinotenda muna Kristu akandifira. Anogova munhu wekuti nekuti vanotenda muna Mwari vachaenda kudenga, asi havanyatsozive Mwari. Uyezve vanofarira kuita zvimwe zvinhu pane kuita nguva yekuziva Mwari, nekuti havazivi kuti anoshamisa sei uye akanaka sei. Ndave nemakore akawanda ndiri muKristu, asi ndinongotendera Mwari muupenyu hwangu musi wesvondo chete, kwete upenyu hwangu hwese. Regai ndudze Mwari anonakidza kuve naye mupenyu. Kana uchinge watanga kudzidza kutendera kuita zvinhu naMwari, handingode kuti vanhu vagamuchire Kristu chete, asi ndoda kuti vanomuziva vamuzivisise, kuitira kuti vanakirwe neukama naye. Ndoda kuti munhu wese asungunuke kuve naMwari muupenyu hwake. Uye naizvozvo mazita aya unotanga nayawe anova Jehovha, wozoitazve Jehovha dash nemamwe akawanda mazita aMwari. Rimwe nerimwe rinotaura pamusoro peunhu kana maitiro ake ezvinhu, kana kutaura chinhu Mwari chaanoita. Naizvozvo nhasi ndoda kutaura pamusoro paJehovha Leon, zvichireva zvinoreva kuti Mwari mukuru, muridzi wenyika nedenga, anoisa vavengi vedu mumaoko edu. Mumwe munhu ngati amen. Genesis 14:14. Kwekutanga kwebhaibheri, Abrahama akapa Mwari zita iri panguva yakaitika zvimwe zvinhu mukati meupenyu hwake. Ndima 14, Abrahama paakanzwa kuti hama yake yakanga yatapwa, akarayira varume vake vakanga vadzidziswa kurwa, vakazvarwa paimba yake, vakaendera muvengi kunosvika kuDhani, yaiva nzvimbo yacho. Iko zvino ndinofunga kuti zvinonakidza kuziva kuti Abrahama akaendera vavengi nevarwi 318. Ndinoziva chaizvo kuti muvengi waaiendera aive nevarwi vanodarika vake, vaiva nezvombo zvakawanda nekurongeka. Chinhu chandakacherechedza mukuongorora mazita aMwari, vanhu vanonyatsoziva kuti Mwari havatye. Kana takunyatsoziva kuti Mwari ndiani, zvinobvisa kutya mukati meupenyu hwedu. Uyezve tinovinga vavengi vedu nekuita zvinhu uye hatitambe nazvo. Tine ushingi, hatitye. Uye ndaona mangwanani ano kuti chero munyika medu handingazive matambudziko atinawo, kana kuti anoda kuendera nawo neatinawo. Asi America inyika yakavakwa neshoko raMwari nekuda kwerunyararo. Chero Mwari ainge ari iye wekutanga, zvinhu zvese zvaifamba mushe uye zvaive zvakanaka. Uye chimwe chechinhu zvaingoendeka, taive takasimba kudarika vavengi vedu. Hawaingoita zvaunoda neAmerica. Uye
asi zvachinja iko zvino nekuda kwekuti hatichatungamidza Mwari muzvinhu zvatinoita. Mwari haasi kuvongwa, uye pane zvinhu zviri kuitika uko, pamwe nekunoku zvekare, nenyika yose yakatikomberedza. Vose ava vanhu vese vari kuedza kudzinga Mwari. Zvinova zvinhu singaite pazvinhu zvandakanzwa, nekuti Mwari ndiye muridzi wazvo zvose uye ndezvake zvose, uye haungakwanise kumudzinga. Asi zvinoita kunge iye zvino kunyanya kubvisa kwatiri kuita Mwari muzvinhu, kusashinga kwatinoita, kusangwara kwatinoita nekuita zvinhu zvasingade, tiri kuregera mauto edu achiita mashoma. Uyezve ndinofunga kuti pane kubatana kwete kwenyika, asi kwedu sevanhu. Mwari haana kukupa mweya wekutya, asi simba, rudo nepfungwa dzinoshanda. Amen. Uye hatina kusikana Mwari kuti tive makwara, kuti tigotya zvinhu zvose. Sezvanambotaura kumashure, vangani venyu vanova nedambudziko rekuda kufadza vanhu zvinokonzerwa nekutya. Hatidi vanhu kuti vatisamwire, hatidi kuti vasafare nesu. Titi tinoda kuti munhu wese atifarire. Dzimwe nguva tinoda kuve takashinga toti tingada kuita kwaMwari kwete kwako, uye ndichaita zvinoda Mwari kwete zvamunoda kuti ndiite, nekuti ndinoda kuva neukama hwakanaka nedenga. Chero ndikava neukama hwakashata pasi pano ngazvive zvakadaro. Saka akavatevera nevarume 318 vakadziswa kuita basa remumba. Kamu 15 akakamura varwi vake usiku, iye nevaranda vake, akavarwisa, akavakunda, akavatevera kusvikira pahobha iri kurudyi rweDhamasikusi. Akadzoka nepfuma yose uye akaunzira hama yake Loti nepfuma yake nevakadzi nevanhu. Saka zviri pachena, Abrahamu akatorazve muvengi zvangaba. Mandinzwa here? Kana tichiziva kuti Mwari wedu ndiani, tinogona kutora zvekare zvinenge zvakabiwa. Ehoi. Chikamu 17. Mushure mekunge iye Abrahamu akadzoka kunokunda nekuparadza nzvimbo iya ndiregererei, asi handingambotaure mazita akaoma kudai. Munoziva, dzimwe nguva ndinotokumbira vanhu kuti vandinyorere pasi kuti ndinyatsoona. Hamusi kufara kuti handisi ndega asingakwanise kuita izvi, kuti hamusi imi mega. Nemadzimambo aive naye namambo weSodhoma vakaenda kunomuona pashave pamupata wamambo. Uye Merikizedheki mambo weSalemu yakazova Jerusarema akauya nechingwa newaini kuti vadye. Iye akanga ari muprista waMwari wokudenga denga. Ngatese ndima 19. Akamuropafadza akati, Abrahama waropafadzwa. Anofadzwa nekufara ngave Abrahamu kubva kuna Mwari wekudenga, muridzi uye mugadziri wedenga nepasi. Saka naizvozvo tinoona Mwari achinzi Jehovha Elion, Mwari wokudenga, muridzi wedenga nepasi, wekuti tikamutevera tinokwanisa kutora zvose muvengi zvaanenge atora kwatiri. Mumwe munhu ngaati amen. Dzimwe nguva unonzwa unge wakakurirwa here muupenyu kuita kunge zvinhu zvese zvakakunyanyira. Funga kuenda kuhondo nevanhu vari 318. Maakuda kuona chimwe chinhu apa. Muna vatongi naGidheoni, zvinoenzana nekushamisa. Vatongi ndima 6 Chikamu 1. Zvino vana vaIsraeri vakaita zvakaipa pamberi paJehovha. Jehovha akavaisa maoko aMidhiani makore 9. Saka Israeri yaisaita sezvavanga vaudzwa naMwari kuti vaite. Kutaura chokwadi, patinoita zvinhu Mwari zvaanenge atudza tiite, tinongozvirwadzisa isisu. Tinowanzovhura musuwo wemuvengi mukati meupenyu hwedu. Zviise pamberi paMwari, urambe Satani naiye achatiza. Haungakwanisa kungoramba Satani. Unofanira kuzvipira kuna Mwari. Nekuita izvozvo tinowanzokunyatsotiza muvengi. Tose hatina kururama kana kutenda kuna Mwari, asi pane kusiyana kukuru mukutadza nekuita zvinhu.
zvausingazive usina dzidzo ndezvimwe zvinhu paunoita dzidzo uchiziva zvauri kuita, uchiziva kuti zvakaipa, asi wongoramba uchingozviita uchifunga kuti unogona kupfuura nazvo. Nekuda kwerudo rwake netsitsi dzake Mwari anotiranga. Dai asingadaro, dai asingatide. Chero mubereki anorega mwana wake achimhanya mumugwagwa achinozviurayisa, asingamugadzirisa anenge asinganyatsomude. Uye Mwari anogadzirisa avo vaanoda, uye vaanoyemura anovagadzirisa. Zvakazarurwa anoti avo vaanoda nemwoyo munyoro anovaudza pavanotadza. Uye ndinorangarira imwe nguva, Mwari ndinofunga munondida zvakanyanya, nekuti ndinonzwa kunge kazhinji pazuva zvimwe zvinhu hazvina kufanira. Vanozvisa matambudziko, vanorarama muutapwa kwemakore akawanda. Asi Mwari anenge ane munhu waanogadzira, waanoda kushanda naye kuunza rusununguko kuvanhu vake. Naizvozvo anounza rusununguko kubudikidza muna Jesu, anounza vanhu kuti vatibatsire, anotumira vanhu kuti vatibatsire kubudikidza muzvinhu zvisina kururama zvatinoita, tibuditsa munzira dzisina kururama dzatinofamba. Mwari akatumira vanhu vakadaro muupenyu hwangu. Ndinovimba kuti anondishandisa kuti ndidaro muupenyu hwevamwe venyu chero nhasi. Nekudaro Mwari akawana murume anonzi Gidheoni, uye akati kwaari pandima yechi12, ngirozi yaMwari yakauya kwaari. Iye Gidheoni ikati kwaari, Mwari anewe, iwe murume wakashinga. Muchanakidzwa kuti Mwari aiona Gidheoni zvakasiyana semaonero aizviita. Ndizvo zvinowanzoitika. Dai umwe wedu aiona semaonero atinoitwa naMwari, obva aona zvinhu zvatinonyatsoita. Vazhinji venyu hamuzive zvinhu zvamunogona kuita, pamwe hamutombonzwisise kuti zvinoshamisa kuti ini ndita zvandiri kuita izvi, nekuti kutaura chokwadi nemazvo handikwanise kuzviita, handina dzidzo rekuzviita, handina ungwaru hwekuzviita. Uye asi ukazvipfekedza muna Mwari, kana kuti ndoti kana Mwari akazvipfekedza pauri, hazvisi zvinhu zvatinoita, ndizvo zvaanoita. Mwari anoona zvinhu zvakawanda zvaunogona iwe zvausingatombooni. Unogona kuita zvinhu zvaunoshamisa kudarika zvaunofunga. Satani anoda kuti ugare uchingofunga zvausiri, zvausingaite nezvausati wamboita, obva aita kuti uzvifananidze nevamwe vese kunze uko. Asi Mwari anoda kuti uzvione maonero aanoita iye, udzidze kutenda zvaanotaura pamusoro pako. Mwari anemi imi vanhu vane ushingi. Uye Gidheoni akati, eho Ishe, kana Mwari anesu, ko sei zvose izvi zviri kutiwira? Ko mabasa enyu akanaka aripi ana baba vedu zvavakatiudza, vachiti, ko Mwari havasirivo here vakatibvisa muIjipita? Asi iko zvino Jehovha atirasha akatiisa mumaoko avaMidhiani, mhinduro inoshoreka. Asi ndinofarira kuzviita nenzira iyi, nekuti panguva iyoyo anenge aive nekutya. Ndinofunga aitaura achiti, oh Mwari, handisirini wamuri kuda inini, maona munasiriye hanini here, munoda kuti ndiite sei? Aiwa vakuru, izvi zvinondikunda, mawana munasiriye. Musadaro so. Haiwa Ishe wangu, kana Jehovha anesu, konei tiri kusangana nematambudziko, konei muri kuita zvishamiso. Handei. Nekuda kwekuti Mwari haade kuuya kuzotiponesa kune zvese pasina zvataita, anoda kuti timire tisingaite zvimwe zvinhu. Nekuti kana Mwari anesu, hakana chinotiwana. Kana Mwari anesu, ndinotyeiko? Hatimbogare pane dzimwe nzvimbo tongoti nyingi. Mwari chireda chishamiso, tipewo chishamiso. Munoziva ndine mashoko andinodzidzisai kuti bvisai dombo ipapo. Ndinovada mashoko aya nekuti ndakaona kuti kwamakore 4-5 apfuura, Jesu paakaenda kuguva raRazaro uye anga afa kwemazuva ainhuhwa, achinyatsoziva kuti achamumusa kubva kumuvafi, akafamba achienda kuguva, asi akati kuvanhu, bvisai dombo iroro.
asi kana anga akagadzira kuti achamutsa munhu afa neanga azoti bvisai dombo iroro. Akadaro nekuti Mwari anoda kuti tiite zvatinokwanisa kuti iye azoita zvatisingakwanise. Vamwe venyu munofanira kubvisa matombo muupenyu yenyu, uye kana madaro muchaona simba rekumuka kwaKristu. Kuita zvamusingagone munoti, angave matombo api anorehwa, uye munogona kuregera vanhu vamakatsamwira. Zvakaoma. Ndinongoda Mwari vandibvisire vavengi vangu. Kwiko zvino tiri varwi muboka raMwari. Takazozwa nemweya mutsvene akazara nesimba zhinji. Yave nguva kuti tisimuke titange kuita zvaizvozvo. Kwete kumakwereke tete patinenge tine vatungamiriri vachitifadza tose. Tinofanira kuzviita izvi mudzimba dzedu. Patinomuka mangwanani Satani akati, hauna chakanaka uye uchaita zuva rakashata. Unofanira kuti iwe unonyepa, ndiri mwana waMwari anogara mandiri uye richaita zuva rakanakisa reupenyu hwangu. Mushure mokucha kwaGidheoni, Mwari haana kumusiya akadaro. Mwari akatendeuka kwaari akati pandima 14, enda nesimba rako ugoponesa maIsraeri pamaoko amaMidhiani. Handiziri ndakutuma here? Uye Gidheoni akati kwaari, o Ishe, ndichagoponesa Israeri seiko? Tarirai, rudzi rwangu ruduku kuna vose paManase, uye ndini muduku kuna vose paimba yababa vangu. Hazvisuwi here izvi? Uye haasi kungobvuma zvakadaro. Uye Mwari vakati kwaari, chokwadi ndichave newe, uye uchakunda vamaMidhiani semunhu mumwe. Pakadaro Gidheoni akapindura kuti, kana muri imi madaro, ndipei chiratidzo. Uye Mwari akadaro akapedzisira amupa chiratidzo. Tinotaura pamusoro pekutya kwaGidheoni. Uye hongu dzimwe nguva Mwari anotipa chiratidzo, asi ndinoda mashoko anoti vakakomborerwa avo vanotenda neavo vasingatadzi. Mwari anoda kuti muzive pachokwadi zvekuti hatizode chiratidzo chekuti aripo. Muri kundinzwa here? Mwari anoda kuti muzive zvemachokwadi kuti sazoda zvinhu zvekunze zvichionekera. Kana usati wambonzwa chinhu kubva kuna Mwari kwemakore 5 apfuura, ramba uchiita zvaangakuudza zvekupedzisira. Nekuti kana Mwari ave kuda kutaura chimwe chinhu haungatyi, anoziva zvekuita kuti zvioneke. Amen. Ndinoziva zvakaoma nekuti Mwari haaonekwi kana kunzwika. Unoziva tinomuda kuti aite zvimwe zvinhu. Tinoda kuti aite zvinhu. Asi sezvandakataura nezuro manheru, ndinofunga dzimwe nguva tinotarisira zvinhu zvikurusa uye totadza kuzviona zviitika, asi tinofanira kutarisa tunhu tudiki diki tunoitika muupenyu hwedu. Zvinonyatsosimudzira pakutenda kwedu zvekuti hapana munhu anokwanisa kutiudza kuti Mwari haakwanise kuita zvinhu zvikuru panguva chaiyo. Mumwe nemumwe wenyu mirandikudzei chimwe chinhu. Ndinovimba kuti Mwari vanoratidzira mukati meupenyu hwedu nguva dzose, tikangodzidza kumuziva uye nekutaura naye. Amen. Uye tinofanira kuregedza kutarisa kuti chii chatisina, titarise kuti ndiani watinaye. Ndoda kuchitaura zvekare, rega kutarisa kuti chii chausina, totarisa kuti ndiani waunaye. Vatongi 6:34. Asi mweya waJehovha wakapfekedza Gidheoni nenguva yawo uri pamusoro pake. Akaridza hwamanda, vaHebheniza vakamuunganira vakamuteera. Saka Mwari akatuma Gidheoni kuti aite zvakanga zvakaoma, asi zvakagonekwa. Nekuti Mwari ari kudenga nepasi, Jehovha akapfekedza Gidheoni nenguo yawo. Mirai ndikuudzei chimwe chinhu. Nguva zhinji ndisati ndauya kuno, ndinokumbira Mwari kuti andizadzise nenguo yake kuti ndikwanise kuita zvaanoda kuti ndiite. Tikadzidza kuvimba naMwari zvakanyanya, zvinoshamisa zvatinokwanisa kuita, zvatisingazive kuti tinogona kuita, nekungoti Mwari vanewe. Uye pandakafunga Gidheoni, zvaifadza zvekuti, Mwari akapfekedza Gidheoni nenguo yake. Wow! Asi ndakaita imwe pfungwa kuti anogara matiri, ndingamuda mandiri pane pamusoro. Handei kuti ndingamuda pandiri pane pamusoro.
auya pamusoro pemaprofita evatestamende kare. Asi isisi tinaye matiri haasi kuenda kana kudzoka arimo kuti agare. Ndiye Jehovha Elion. Ndinofarira mashoko ari kuna 1 Samuel 14:16. Hazvina basa kuti mwana navashoma kana vazhinji vanomutevera. Hazvina basa kuna Mwari kuti vakawanda kana vashoma. Mira ndikudzai kanyaya kadiki kanoita munzwisise nyaya iyi. Kare tichangotanga gungano iri ndichiri kuita maungano madiki muna St. Louis, tichivimba naMwari. Ipapo Dave akanga asiya basa rake, naizvozvo Mwari aifanira kupindira. Unoziva, hataingofanira kubhadhira zvesangano chete, asi mari zhinji kuti tipunyuke yaibva, uye taive nemisangano iyi, uye taisvika panguva yekuti taivimba nemari shoma. Kubva paungano yoga yoga muchiziva muchabhadhara mari. Mukasangwarira unoisa pfungwa dzako kuti vangani vanhu ivavava. Zvekuti unotanga kutemba zvinhu zvaunoona, kwete Mwari wedu wekudenga wausingaoni. Amen. Nekudaro takaita chimvura chamabwe. Mumwe musi pandakaenda kuita ungano yekuseni, kana ndichiri kurangana chinenge changa chiri china, uye so tomboti paive nekana 10-12 vanhu. Ipapo ndikuda kuparidza, apo ndikutofunga kudhara kuti tichaitei, uye ndakanzwa mashoko aya muhana mangu. Kutaura chokwadi ndaisatomboziva kuti yanga irimo here kana kuti yanga isimo nguva iyoyo, asi ndakangoinzwa kuti hazvina kukosha kwandiri kuti vanhu vangani varipo, ndinokuponesa zvakadaro. Zvakangoitikawo kuti paive nemukadzi aive ipapo, aive akapfuma, aive nemurume aizikanwa mukutamba zvenhabvu. Aisauya nguva zhinji, asi akauya musi iwoyo, asi akabvisa chipo chikuru chaizvo, chaive nemari yakawanda, chekuti chakabatanidzira vanhu vaisavapo, uye chipo musi iwoyo chaive chakakura kudarika mazuva ose tine vanhu vakawanda. Hazvina basa kuna Mwari kuti anoti vanhu vakawanda kana nevashoma, chero tina maziso edu pana Mwari. Saka funga pamusoro pako pekanguva. Ndingakudza nyaya dzepamusoro pangu, asi funga pamusoro pako. Ndepapi muupenyu hwako paunonetseka nekushushikana? Ndepapi muupenyu hwako paunotya? Zvingazvizatika izvezvi kana kare, kana imba yako, kana basa rako, kana vana vako, chingave chiko, wobva wazvitarisa, wobva wati handina zvandinokodzera, asi izvezvi wagadzira kutambira chishamiso. Izvezvi unoda chishamiso. Chekutanga unoziva kuti haugone, asi tibva waziva kuti Mwari anozvigona. Asi ndizvo zvandikutaura nhasi uno kuti ndiani Mwari? Ndiye Jehovha Elion, mukuru, muridzi wepasi nekudenga. Amen. El Shaddai, Mwari mukuru, ndozita rekutevera tutaura nezvazvo. Ane ukuru nesimba rose, hapana chaasingagone kuna Mwari. Hapana dambudziko raunaro ringave diki raasingagone, uye hapana dambudziko raunaro hombe rekuti Mwari akwanisa kugadzirisa. Hapana chikuru kwaari. Asi chakanaka ndechekuti Mwari haana simba chete, asi simba rake rinowanikwa kumunhu wese. Unoziva, ndakagara mukereke kwemakore mazhinji ndikanzwa kuti Mwari ane simba, asi hapana akambondiudza kuti aidawo kupa neniwo simba racho. Akati kuna Luka 10:19, tarirai ndakapa simba kwauri. Ndinokupa simba iwewe rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada, pamusoro pesimba rose nemuvengi, uye hapana chinhu chingatokukuvadze. Iye wabva wati mirai mbijana, zvone zvakambondikanganisa. Asi iye ari kuti hapana chinhu chingakukwadze togara chakadaro ukaramba wakatarisa kuna Mwari. Satani anogona kutiedza, asi anoenda nenzira zhinji kwazvo. Kana tichida kuve nechiKristu chinofadza uye chinotiitira, tinofanira kuziva kuti Mwari ndiani. Ndinofunga kuti nguva zhinji hatizivi maitiro aMwari zvakakwana. Zvinova zvakatikoshera muupenyu hwedu. Ndiani Mwari? Ndingatarisirei kubva kwaari? Ndizvo zvoga zvinoita kuti tikunde mukati meupenyu hwedu. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.